tinogona zvedu tichidawo zvehombe kwatiri asi hataida kupfuma nemwana. Sekuru Nigel has finally spoken. Vakati ivo mari havana chero senti ravakadya. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Pakangoshaikwa transparency. Asi vari kuti ivo vanga vagara vane mabusiness avo zvokunzi vakatenga mota dzangova ungano. Vataura zvakare vakati mari yakapinda asi vakabirwa nemunhu weEconet shop weEco Cash. Shop actually. Oh, so vakamutumira mari inokwana iyo kuita 13,000 asi munhu uyu akangovapa 1,000 chete yaiuya futi huri hudambu hudambu pakuedza kumusungisa munhu uyu pakazongonzi abhadhara bail ye$100 achibva abuda. Sekuru Nigel pese paivaikonewa kuanswer foni yavo kuri kunzi vanga vari busy kudhiraivha vanhu vauya kusandak summit mudzimai wavo hanzi ari connected ikoko ndiye akavapinza tenda racho iroro. Asi tiri kushamisa manetizens ndechekuti kwa iwo sekuru kana vaine maconnection embinga dzese idzodzodzo vane vanhu vari panzvimbo dziri mudenga dzakadaro vanozo shaya sei help yekuti mari ibude kuna Eco Cash dealer. Kosei vasina kunotorera mari ku Eco Cash chaiko kana ku Econet chaiko kumashop avo makuru. Madila akambobata mari huru dzakadaro here? Docket racho riri kupi? Hapana evidence yekuti izvi zvakaitika. Varondedzera urwere waRuth vakataurayo vakati Ruth anga aine foni nguva yese aitoona zvinhu zviri kuitika pasocial media. Social media ndiyo imwe yatozomukuvadzisa akatanga kudeteriorata paakaona kuchinzi kwanze family yake imbava. Saka vari kutoblema vanhu vesocial media kuti ndivo vakaurayisa Ruth ndovakaita kuti health yake irambe ichideteriorata. Chakao magais zviri muma streets umu asi vanhu vakawanda vari kuti kosei vanhu vakaita interview nezuro yakaitwa na Saint TV pamwe chete na Zigo they never gave a background to the story asi vaka assume kuti everyone knew the story since people were following. Sekuru Nigel vakabvunzwa zvakanakisisa kunzi ko mari yakaindepi Maria makapiwa ivo vakati ye GoFund havagoni kuitaura vanotaura ye Econ Cash yavakapiwa World Remit nezvakadaro. Vakabvunzwa kuti yakasvika here 100,000 mari iyi ivo vakabva vangoti aiwa ivo vanoda kupiwa nguva yekuti vaende kuma bank kwavo vanotsvakiridza inonzi chi maprintouts avo vaendese kuma auditor avo vachabatsiridza kuziva kuti mari iyi yanga iri account manager yakabva Eco Cash vo reconciler voti pa the right amount nekuti vati ivo kuti ndingotaura any amount kunozonzi accounts handisi kuda kukotwa panyaya iyi. Sununguka kuti makanditendera pasiri hapo sekuti izvezvi kuti nyaya dzemari dziri sensitive and pangu pacho ndine mabasa vanopindwa mari chi ma council yangu andaishandisa saka dai zvaibvira mukanditenderawo mundiudza kana musi wekuuya kuti kana kuti enda pakanaka pari pakunzi kumapurisa uya musi wakati nezvinhu zvako zvakati zvekubva kumwedzi wakati zvamwedzi wakati ndinouya ndongoisawo kune vanhu vanonanganisa ndosiya mapepa angu voonawo zvavanoita sezvavanoona vochinanganisa zvokutaurwawo nezvandakabata zviri kuenderana here asi inini ndichivimba nemari dzandaiona hangu dzichipinda mafiga ina 80,000 maoko mangu kana account mangu andina kusvika ikoko. Sekuru Nigel vatsimbirira zvakare kuti please take note ndanga ndisingateze but I was out of town nebasa since ndine mhuri inoda kushandirwa. Vataura zvakare vachirondedzera kuti Ruth akazoshaika sei kuri kunzi akazoita blood clot musure mekunge aita stroke ambomirira kunzi aende kuIndia. Izvi zvakaitika mwoyo wake wanga wanzi wapa 20 ndopa akambonzi asaende kuIndia ndobva wazodzoka pa 30% anga akugadzirira kuti aende but nenyonga nyonga yakaitika paFacebook akazongostroka ndokupinda muchipatara ari muya ndobva kwazonzi kwaitika blood clot. Saka day raifanira kuendewa neTuesday kuma bank statements and all ndomusi wanga ari critical then achibva azongoshaika
the following morning. So guys, ndonya yairipo iyi sekuru vari kuti ivo hapana chakaipa chavakaita, vari willing zvachose kuti kana pane zvinoda kufambirwa vazvifambire. Vari kuti ivo hapana pavaida kupfumiswa nemwana, mavanzo mashoko avo patatanga apo. Vati hapana pavaizoshandisa mwana kuti vapfume. Vamutarisa vauya vakati, ine hangu, forgive me, I believe sekuru pakangoshaya kunyatsorongeka, because vaisaziva kuti mari dzichawanda uye dzaizoda accountability yemhando yepamusoro. Vamwewo vakati, 13,000 sure, mwana 1.1 ingazvakaoma. Munhu uyu weEconet shop anoda kuripotwa, shop yake ivharwe uye atorigwe mari dzacho dzibhadharwe. Mukaenda kuEconet chaiko mukanoripota nyaya iyi, zvinogona kungofamba zvakanaka dzikarikavhiwa uye business rake rongovharwa. From what I have observed, situation of assisting people is in problems doesn't need relatives to handle the type of funds. There must be an independent organization like a trust account where all supporting funds are handled. Then same organization does accountability and payments. By now they could have given us a breakdown my figures, my handling fees, ne remainder yacho being forwarded to other problems of public institutions for further use. Zvemari pamunhu vedueka zvakaoma. Teta nemuzukuru can agree kuti tichingomirira nguva kana waona kuti situation and health is deteriorating beyond obvious, anotoipa tete mari yakasara iyoyo. Ma journalist vasiya one critical question yekuti saka pamari yese yakasvika kuna sekuru nao vasara nemari. Another critical point shown is that sekuru for certain vaipiwa mari. The statement rekuti ndaiti someone achakupai mari on its own shows kuti paitoitwa mastop gap measures mari yambonoshanda. Another thing is sekuru ndikadhila but vaiva paisa batika phone zvekusvika pakunzi itai plan. Another issue is why statement remunhu weeko kesha kutaura kukoti risina kubuda. Kokoti yakaitwa pasina attendance yekumhuri kuti tizive defense. Nigel, you can't trust. For some reason I am tempted to think kuti tikaenda kubhuku reeko kesha there is a signature ya sekuru ye 13,000 that will form a very strong basis yekuti sekuru akapiwa mari in court regardless of whether or not it was actually given. Zvinobva zvaunza complication manje, which can be the reason why docket rice avhurika zvokumanya. Caveat subscripto rule. Kana mari dzaRuth dzaisangana nedza sekuru, sekuru vaishandisa what method to track kuti iyi ndiyo yangu, iyi ndiyo ya Ruth? Hopefully there is a unique reference to show purpose of each received amount, because all big figures on the statement is likely to be attributed to castles. Western Union, I'm not sure if there is a way to get a statement for it. Yakasara after the demise of Ruth, katudzo kuti mari tione kuti poitwa sei. Panga toitwa a Ruth Foundation or trust meant to help similar problems in honor of Ruth. How can a grown man trust an Echo Cash agent wasingazivi nemari inokwana iyo kuita 13,000? Sekuru Naije Mukono, there are a lot of issues which are missing on your explanation. Personally hangu ndiri kuti makaspina mari kukase ukwenyu kule. Makapedzisira mave kutadza kupa mai vaRuth, even ekushandisa chaiyo. Mari dzefamily hadziiswe mumadhiri. Tichingotarisawo zera rasekuru Naije, he was too young to handle such huge amounts of money. He was naive and not mature enough to the point of not noting down mari dziri kubuda nekupinda. Mari yakawanda inoda accountability. He might not have misused the mari, but without enough evidence ma one chaiwo. Pamama kufanira kutiudza kuti mari iripi ndopamatanga kuchema. Kumangwarire iko kudaro naive duwe. Why were you not coming to public all along to give updates, leaving Joey and Tim being accused? You could have thanked the public, Nigel. How did you manage to cash out mari yakawanda kudaro at once? Explain how you did the transaction through Echo Cash, because I can't get you well. Ini ndakatombozviedza zvikaramba. Muri vanhu vanonamata sezvamangotaura henyu, asi kunamata kunozivei? Kana muchikonewa kurapisa mwana, chinongodiwa breakdown yemari chete. Madi mambomira kunzwira mwana wenyu tsitsi nezvemacrocodile tears izvo, and give my receipts and breakdown. Dai Ruth akafira kuIndia taiziva kuti maida kuti harapwe. Manje makasesedza urwere kuti afe mudyirifa. Mwari ngaakupei maperembudzi
mufe muchidona nyama. Sekuru should be investigated because Mari was not transferred through an EcoCash agent because agent cash out can only allow a limit of up to 2,000, meaning Sekuru did not use the agent cash out unless if Sekuru says he used pay merchant option, which again does not allow an amount more than 8,000 per month. Sekuru should say the truth here, otherwise anoshubisa EcoCash. EcoCash agents enzvino konzera kuti basa ra EcoCash risafambe zvakanaka from an EcoCash agent. Dear God, imi Mwari ndimi meka munoziva, inini handigone kupupura, asi kupomera munhu mhosva yaasina kupara zvakaoma. Kana imimi muchiziva uye mune evidence kuti hamuna chamakapara Sekuru, vedwei clear your name. Sekuru Nigel, chikuru chiripo ndechekuti pakaitwa careless pa process yose iyi. Ina I feel like makangotora kuti mari iyi ndeye mahara. All these stories dzekuzochinja mari kuma money changers is a sign of irresponsibility. And mwana kurwara kufa kuvigwa musati maziva kuti imari yatakawana towadzorwere. Uye pamuri same account mari yenyu yaipinda futi imomo. So apa makange makuchiwana mari manje. Chirwere chimwe chaigona kurapwa kuIndia, awaiting kidney transplant. Dai takaziva kuti kwabuda mari, but hamuna kutoziva kuti mawana mari maitoronga rwendo. Motakura mari yose, mai vosara vasina mari yekurapisa mwana. Vofunda muvati fanai kuita plan. Ivo vakamboshaya plan at first kusvika pakukumbira Zimbabwe. Sekuru, kana mazogara dzikamai, mukabata mari zvetumota netuhembe tunodhura, siyanai nazvo mwana arapo. By now you should know kuti takashandisa mari yakati, takatora yakati, tikasarana yakati. Zimbabwe yokudza way forward kuti dai machi dai so. Asi nyaya iripo ndeyekuti munoti munoda nguva yekuti munobuda nemabank statement mumaendese. Asi what if mukabikira nekuti muri kuda kuti zvinhu zvishande nepesi yenyu, komukano bikira mabank statement moisa tuma amounts hatichadi izvozvo, better CID mutorashanga ichingopindira nekuti paratidza kuti pane hujerenyenje wakanyanya. Kana vanhu vabatsira zivai kuti hamunogumira pakupa uye hamufaniri kubvunzisisa iwe wapa ubvunzi. Ndosaka tichikurudzirwa kuendesa mari kune makambani anoona nezvekubetsera kushandiswa mari pachena. They are not guaranteed footy those organizations. Inga wanhu makandiwa munomupa mazi mari no question asked. Anovaka Zimba apo munotambura nevarwere haarapi. Anorapa maactors chete. Saka ndizvozvo masiyana nazvo. Tinongoti matambudziko asi zvisinei panofa munhu, obviously zvinotorwadza nekuti zvinoonekwa nepameso kuti mari yakatsakatika. Ende pari kuda kunyatsotaurwa zvinonzwisika kuti yakafamba sei. Ndava vanhu vakabvisa vanoda kuziva kuti mari yavo yakafamba sei. The best thank you that you can do is kungopa vanhu transparency ne accountability kuti zvakafamba sei. To leave your comments on what you think. Munofunga here kuti Sekuru Nigel vari kurevesa vangovawo victim panyaya iyi, kana kuti vakatobirwawo zvechokwadi, kana kuti vakatoita zvavanzi vakatenga mota? Chii chiri kuitika, guys?